maita henyu vadiwa vatariri nevatereri, ndinokutendai mufaro wangu ngetiri kumasvingo nai wezhira. Ini ndiri wezhirawo, ndobva pazhara pachivapo ndiko kumusha kwangu. Saka kana ndiri kuno ndiri kumusha nai ndinokutendai. Kuma mabva masunga kumeso kunge muda unotsemura huni kwakanaka here kumasvingo? Indava TV inoda uso hwakasunungurwa hatiitika. Ndinokutendai zvikuru, tinokutendai nokuti kuta nokuuya kuno. Regai nditore mukana uno wekuchingamidza vadare vedu vasiyawo zvavasiya nemiwo zvamasiya. Kunyaya yehuyenzi yakuita kunge yakufa. Kare zvaishamisa pamba pasingasvike vaenzi, waiona kahuku kachitandaniswa kunzi pauya vaenzi pari kutori iye zvino huyenzi hwahushoma kana kuhushamwari kana kuhukama kana kuvavakidzani. Chikonzero chiko? Regai ndipe vadare mukana wekuti vazvisume kwatiri. Tora henyu chishevedzero motikudza zita renyu kuti munobata sei, mabva kupi. Tinoda kuita zvinhu zvinobata magetsi kumasvingo. Tinokuchingamidzai hama vatereri. Indoitwa mai mudefi Heleni, ndoshandira kambani yeNational Arts Council of Zimbabwe. I'm the provincial arts manager. Ndichange ndichitaura nenyaya yemagariro edu patopic yanhasi. Tinokutendai nokunge muri pano. Mukwasha wechidiki. Makadi mose. Ini ndinetwa Vengai Kurunzirwa. Ndabva kuNational Disability Economic Empowerment Platform Trust. Ndichanya kubata pakushanyirana. Ndinokutenda nokunge uri pano. Rugare vatereri. Nevatariri. Nevatariri. Ini ndinonzi Promise Madavanu. Ndiri mutambi wezvemitambo wetsika nemagariro kana kuti actor. Ndichibata zvakare neNational Arts Council ndiri actor ikoko. Tichange tichitandadzana muzuva ranhasi. Mazvita henyu. Tinokutendai. Regai ndipe kutenda kwakaperera kumaministries edu ari pano. Pachirongwa chatinoita chechipiri tichazova nyatsoadoma kuti vabva kumaministries api. Tinokutendai neuvepo. Asi ngatimbotanga ikatanzwa. Kusiiku kakushanyirana kaikapera. Chii chiri kuitika? Maita henyu Dr. Maichisamba. Ndingangoti kare tatine atingati mushandira pamwe kana kufambidzana pamwe. Iye zvinezvi nekuchinja kwaita nguva takuti mumwe nomwe akuzvionera umbimbidoka. Saka munhu kwaanenge ari ikoko anongoitawo zvake zviri ikoko. Avari nokuti kare vana mai vaitoti naye hamuchazivawo kuti tiriko here, kana kuti vana mbuya chaivo vaitoti muchadiwo kuti vana vauyewo kuzotionawo here vazukuru vangu. But mazuva ano hakuchisina izvozvo. Mashoko makukutu ari kutaurwa naiva uchirima uko. Ndadzipura izwi guru ravataura hanzi umbimbindoga. Munhu wese ari kungozvibhiga. Ndindi zvamutaura diki. Munhu wese ari kungozvibhiga, munhu wese ari kutaka zvikwanira. Hanzi hakusisina. Regai ndiuye kune vadare vedu ndombotanga newe Promise. Chii chiri kuitika? Nekuti hatingaite rudzika rusingafambidzane. Kunyimba here, kukara here, chii? Mazvita maichisamba. Chandinoona chaakuita kuti uyenzi unge hushoma ndozvokuti magariro ataakuitawo panyaya dzokuwana. Pamwe zvikwanisiro hazvichakwani. Hama hadzichanzwisisi kuti mararamiro ataita kare asiyana naiko zvino. Ndava pataenda kare tichiendeswa nanamai vedu tumabhazi waipiwa tumapasuru. Totaunodya ikokoko muchipemberera. Iko zvino pamwe wakwanisa kungowana hebhazi yekuti ushanye. Asi hama dzauri kushanyira dziri kutarisira zvizhinji kuti dai anga auya ane chaakabata. Vanotokureva kuti angaunza vana vake kumba kunoko asina kuvapa shuga, anoti anodya shuga yani. Saka hama mazuva ano hadzisi kunzwisisa kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Saka vanenge vachitarisira zvinhu zvakawanda. Mazvita Maichisamba. Ndizvozvo mashoko akanaka muchirema uko. Asiwo mugore ra2023 uendesa vana vako vashanu kwaamai pasina chawavapawo. Unenge uri kufunga zvakanaka here? Kare haagari ari kare zvake. Musafunge kuti kare vanhu vanga vasingaudzirane mapasuru nezvakasiyana siyana. Mbuya vaiti vachibva kumusha vanouya nenhanga ravo. Ngatizodyai pamwe chete. Vauya nekamufushwa kavo, vaiuya nekahupfu kavo. Saka isitakura tinoziva takazviona zvichiitika. Saka musafunge kuti vanhu vamazuva ano vanongomirira kuigirwa. Kareko kunyika yakare vanhu vaigirana zvipo.
takurega kuri uigirana zvipo neiko. Ndiri kuya pana mai. Mati mai ane zviya? Mai mudefi. Vanhu vari kutarisira marika. Vari kutarisira mari ndo svaka nyika yedu yakuparara. Kana nzungu, kana rudo, kana kungoonana chete. Munopaona sei? Ndofunga kuti magariro edu atakuita asiyana pachivanhu. Aita seiko magariro? Makugara seiko imi? Vanhu vakuti vamwe vanogara vakagara sokubulawayo uko. Vamwe vari kunana gutu uko. Havachanyanyi kushandidzana nezvikonzero zvekuti vanhu vanenge vachitokwasha kuti regai tiraramise mhuri dzedu. Saka mari dzokuti nhasi ndashanyira vatete, hapasisina dzidziso yakakosha kuti ava ndisekuru unoshanyirana sezvataita takagara kudhara. Kare taigara tiri panhu pamwe chete paho pamwe hwedu. Saka taiziva kuti ava ndimbuya ava ndisekuru todyerana pamwe chete. Ndozvasiyana iko zvino. Mhuri nemhuri vanhu vakukwasha kwakasiyana siyana. Ndizvozvo mashoko makuru kuti vauchirei maoko. Uongororo netsvakiridzi iri kunyatsorakidza kuti zvatataura izvi kunyange zvakanaka. Handizvo. Vari kwagutu, vari uko. Munhu wese agara achikwasha. Hakuna kusingashandwe. Kana kareko maitonzwa kuti vauya nebhasikoro, vauya nechitima, vauya neshoka, rudo. Tichine rudo here nai mukwasha wechidiki? Tora chishevedzero, mupei chishevedzero. Tichine rudo here? Pakuona kwangu rudo tichinarwo, asi ngatigamuchire nguva. Ndakatarisa mazuva ano nenyaya handisi ndingaitsanangura sei muchichiona chakanaka social media. Tava nyaya yemasaisai. Ndakugona kutaura namai vangu pafoni, takatarisana pakamera, tichitaurana paWhatsApp, magurupu avapo atinenge tichiti tiri mumhuri, tine gurupu redu. Saka kuzoshanyirana pamwe pacho nyaya dzedzisisipo. Muchirei maoko. Tinokutenda, chokwadi chisina kugombedzerwa. Ko unogovafunga sei uchingovaona? Saka ndo zvimwe zvakanakira masaisai. Asi masaisai ane nhevi mbiri. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita henyu, mufaro wangu kunge tiri kuno kumasvingo. Azviwego nai ndinopika namaireti. Ndiko kwedu kwezhira kuno nai. Ndiri kuya pamuri mukwasha. Nyaya tiri kukurukura pano muri kuiona sei? Kuti uyenzi hwadzikira. Mazvita chiremba maichisamba. Ndinoda kudavira neshumo dzedu dzechikaranga dzinoti une marengenya achariki moto. Ndiri kuona zvikuru sei pane zvatati tataura ike ino nyaya younyimi. Uyo unoti handingamushanyiri kana kuti handingamutendedzi kushanya nokuda kwokuti hapi. Kazhinji munongedzo unozvinongedza. Wawatendeka uyu wamutendeka nechigumwe chimwe, asi zvitatu zvakatendeka kwauri mutendeki. Kunyima, wauri kunyima uyu unonyima hake, asi munyimi mukuru ndiwe, nokuti kugadzirisa munhu unonyima kumupa, kumudzidzisa kupa. Mashoko makukutu nai. Imomo mukati memhuri, mukati memabasa, tinotozivana kuti ukaenda kuofisi yanhinga anoviga mabhanzi. Anenge achakachidzwa kana wagogodza. Anditi tikaenda kumusha kwaninga hanzi iwewe vanonyima ivavava wakambovapawo here? Ivo vatiri kutaura nhasi kuti havashanyire vamwe, ivo wakambovashanyira here? Nomboya pane muroora wechidiki ndisandaenda kuchikuva. Mazvita enyu maichisamba. Ini maonero andinoita rudo rwadzima. Rwadzima nei? Vanhu havachasina rudo rwavaive narwo kare, and ukatarisa even vabereki. Munhu mwana akaanza ashanya, kuti mwana anza ashanya ozonzi arohwa ikoko yatova mhosva. Asi kare zvainzi chero ukaenda kwamainini ukanorohwa zvonzi vari kukuranga. Asi ke zvino ukatarisa kuti munhu akashanya akanorohwa, unotodzoka utonzi vakaabhusa mwana wangu, vaimurovere dei vakandiudza iwe usipo. Saka izvozvo ndo zvakuita kuti uyenzi uite ushoma, nekuti rudo pakati pedu rwadzima. Vabereki havachadi kurairirwa vana vavo, vanozviti ndozviitira ndega. Mazvita mashoko makukutu nai.
nyaya yedu yadzokera zvakare pana baba vambotaura kuti zvauraya umbimbi ndoga. Handiti muri kuzoonaga munhu anoti mwana wangu muongorore netsvakiridza inoratidza kuti kunyange mumabhazi chemberesesu kudai unenge wakamira unge uchadonha kudai, kamwana kakagara namai vako kari kuECD ukati muroora ndipei ndibate mwana ndigare makumbo ugwadza unzi wabhadhara. Ndio mhinduro yavonopiwa naye, wabhadhara. Zvinorwadza naye, chirudziko zviri mutsika nemagariro here. Ndiri kuya kwauri mukwasha wangu wechidiki, mupeiwo maiki ari pakati. Zviri mutsika nemagariro here zvekuti haabhadhara mwana kana kuti mwana akatsurwa sezviri kutaurwa izvozvi izvi. Ndo zvaakutadzisa ushamwari zvechokwadi. Mai vemuvakidzani vakatsura mwana munobvunzwa kuti mwana wenyu here, mamuchimutauya usiku munoti nguva yenyu inhamboi, taurai tinzwa. Handizivi kuda kurashika, but maonera ndiri kuita vanhu vakuru vedu havachanyokuita basa ravaimboita kare. Kare ndaiziva kuti kana ari makisimusi tinotonoungana kwambuya tose tichidzidziswa tichiti gwangano tichidii, asi hayi kozvino marights awandisa takudzidziswa. Kuimi munodii kuti muda kuenda kwambuya? Nekuti hamufaniri kurasika nekuti vabereki venyu vari kurasika, handiti? Nekuti pano muri kutaura zvakanaka ka kuti zvichaitwa izvozvi taienda kwana mbuya. Imi munodii kuenda kwana mbuya? Ndo matambudziko amadai kuwa. Muchirema maoko. Chiri kungo nyaya dzedu muri kuona kuti dzinopindirana ka. Ava vataura kuti paunotendeka mumwe mimwe yakatendekani yakatendeka iwe. Iye zvino vari kutaura kuti vabereki vedu, nokuti tiri kungopanana chisveru, vabereki vedu, vabereki ivowo vabereki vari kungoti vana vamazano aiwa havanzwi. Generation kune imwe yatakutohwa yekunzi yainonzi ama 2000 vekudini, handiti? Nomboya kwamuri mai? Maita enyu. Ini ndinoona kuti vana mazuvano muenzi wacho unogamuchirika here kana kuti haagamuchiriki. Munhu achisvika pamba pomunhu, ingava hama yako kana shamwari, mapfekero ake nematauriro ake nemadyiro ake unotoona kuti tingapedza here mazuva maviri pano nomunhu akaita seiyeyu. Vanhu vochisa kungogamuchira pese pese nokuda kwezviito zvakazara zvanga zvakukanganisa rudzi rwedu rwevanhu vatema. Maita enyu. Mashoko makukuti vauchirema maoko. Hanzi mapfekero acho, madyiro acho. Nokuti pamwe munenge mambosiya kuti mozosununguka pane mazai apa, pamwe panenge paine half dozen. Mosvika isipo. Muedzi wadla. Mucharamba muchingomufarira here ndozviri kutorwa namaika panapa kuti zvaakuitika zvacho kukutsura. Hanzi mapfekero acho. Nokuti muongororo netsvakiridzo tikuona kuti vana vakupfeka kana hembe dzechidhori, handiti? Kana vana baba vakungopfeka izvozvo, hanzi vakuita madiro aJojina. Ndiani kwaimbochiudza vanhu? Mwoyo wangu unogwadza kana ndichinzwa vana vachiti hanzi kare maiveko here kare aka, kana kuti maingohwa sengano. Saka kana muri kuhwa sengano, imi maitei kunatsa? Isi tinoramba ka vanhu vanoti zvinhu zvazoipa ava ari vaparadza zvinhu ava vazodai. Iwewe waitei kuti zvinhu zvinake? Nomboya kwauri Promise. Mazvita maichisamba. Chimwe chakare chandiri kuona chakuita kuti uenzi uite ushoma ndeve makereke. Vanodini? Pakereke ukaenda zvikadzi ria ndaona mai vako vane zvavari kukubatira. Izvozvo zvaakuita kuti vanhu vatye kushanidzana, especially vari kumamisha. Uroyi uri kunzi uri kumamisha maichisamba. Kumamisha vanhu vanotya, ndosaka muchiona kuti vanhu vanosvika usiku vobva usiku vasina kuonekwa, nekuti tine zvatiri kuudzwa kumakereke kunzi kumamisha uku kune vari kukuroyai kuti tisakufambirai. Ndizvozvo mashoko echokwadi nai. Asi vana imwimi vakakudzai zvouroyi ndevani? Nekuti nyaya yekushandirwa iyi yawanda chaizvo. Nyaya yekubvunza ukataura nekamwana kadiki so unzwa atiende kwana baba mukuru, ana baba mukuru vakaromba, ana baba mukuru ari kushandisa vamwe. Makachinzwa nani? Makazviwepi izvozvo? Nekuti tinoziva kuti vanotamba bhora vanoonana kuground rebhora nai, vanotamba cricket vanoonana kubhora recricket, vanoroya vanosangana kwavanosangana.
kana iri kereke, basa rekereke ndeyekuti tingavandudzike sei, tingapone sei, tingazive zhira yakanaka sei. Ukaona kereke yakukuudza kuti iwewe dzosera, kune dzimwe dzinototi moto kwawabva ikoko, moto kwawabva. Isimba, Mwari ndo vanogona kuita izvozvo. Handiti isusu kana tichita zvemakereke ngatitsvagei kupona nekuponesa vamwe. Muri kuiona sei nyaya dziri kutohlisa, handiti ka uyenzi zvechokwadi hakuna. Ipapa ndikangokutaurirai kuti tanga tiri tese pashow, regai ndigopfuurawo nekumba kwenyu. Kana mune pamutenge tambokurukura ka imoti ndiriko ndakutongoenda kumba kunozorora. Ndikati chiregai ndipfuure nekumba kwenyu. Munema kuti tine workshop, ndiri kuda kuti ndipfuure nekumeeting nezvakadaro daro. Zviri kumbofamba sei kutizana kudaro? Taura yenyu Mukwasha. Ndinoda kutenda maichisamba. Imwe nyaya ndeyekuti mabva mukuitaura manje kuti akurarama chiri mumaklasi, muzvipoka. Mama wambotaura kuti munhu anouya achidyisa kapfekero hatichagona kugamuchira hama dzedu pakurarama kwedu nekararamiro katinoita pachivanhu. Kare tasingatarisi kuti munhu akaita sei, taigamuchira munhu sezvaari. Ndo nyaya yekutanga. Nyaya yechipiri ndeyekuti kwakutyisa dzimwe hama hadzivimbiki. Kuti ndimutumire vana vangu vaende kuholiday ikoko, ndinotya kuti nyaya dziri kutaurika dzakawanda dzekuti vamwe vari kutengesa misoro yevana, unonzwa kunzi mwana abatwa, zvinenge zviri kutaurika zvakawanda. Saka kwakutyisa, saka kushanyirana mazuva ano kwane kutoti unovimbani uye kwauri kumuendesa muri muklasi imwe chete, muri muboka rimwe chete here rekuwana. Kana ndikaendesa mwana wangu ikoko, zvandinazvo kunokwana unozviwana here? Ndo zvimwe zvakunyaya kuti vati vanhu vasashanyirana. Mashoko akanaka, vauchire maoko. Zvandiri kudira chikamu chinechi, chokwadi chose chiri kubuda. Tinoda kuti kana chokwadi chabuda ichi, donzo rechirongwa ndechekuti zvitibatsire. Handiti zvinotyisa hongu kungoendesa vana vako kwese kwese, nokuti hauzive kuti mwe mwana achazonobhinywa here ikoko, hauzive kuti anga anononzi. Asi ukama uri muropa haugezwi. Handiti ukama haugezwi. Tobatsirana sei kuti hama dzinotyisa dzisatyiwe? Tinozvifambisa sei? Ndouya kune muroora wechidika ruko. Ndoda kutenda sorry hako kamuroora kacho amukwasha, asi akanyanya kuti karunako kanenge ichisikana naye. Ndine urombo. Mukwasha. ndoda kutenda maichisamba nekuunza chirongwa chakanaka kudai kumasvingo kuno. Tinotenda. Ndinoona sokuti nyaya yambotaurwa naPromise inenge iri kubata zvakanyanya kumakereke. Shoko raMwari rinotidzidzisa kuti iro mazuva ekupedzisira rudo kuchange rwatonhora uye vanhu vachazvikudza, uyewo vanhu vazhinji vanenge vasingachadi nyango Mwari. Ndinoona sokuti takatendera Satani kuti apinde pakati pedu sevanhu vatema, zvokuti Mwari anoti iwo kuti unzi unogona kuda iye Mwari unofana kuda ari padyo newe. Asi tikatarisa magariro atete kwezvino, ndeyekuti nyange uchida kushanyira kwamainini kana kwabamukuru, mubereki wako chaiye anotokuudza kuti are you prepared kwauri kuenda ikoko, unogona kudzika ikoko zvisina kumira zvakanaka. Saka ndinoona sokuti rudo tiri kurarama nguva yechiprofita chaMwari chaicho, chokuti mazuva ekupedzisira rudo huchange hwatonhora. Isu tiri kuzvitendera tega kuti rudo hwedu hutonhore, nekuti tiri kutadza kuda vari padyo nesu asi tichitoenda kuchechi. Chero mumakereke nyaya iriko, makereke vanhu vatodanani mumakereke chaimo chaimo. Mashoko makuku kuti muuchire maoko. Nekuti ikoko kukereke ikoko zvikanzi ngatiimbei rwiyo 22 mumwe ari pasaidi newe anenge asina kuya nehimbuku yake ipapapa, unotoona munhu achidai kuna zita sera kuvhariridza mumwe kuti asaone muhimbuku yako. Saka muri kugoitei nhai? Tiri kuiteiko? Rudo irworwo ngaritofambe kunyange kumakereke, kunyange kupi. Makereke nerukudzo rwangu rwese ndinogara ndichizvitaura muzvirongwa zvakawanda, ari kubatsira. Mamwe emakereke ari kubatsira pakupasa muri. Ndinogara pamuchato semuenzaniso, ndazvitaura kakawanda, ndoda kuzvitaura zvakare kumasvingo. Vatete vanouya vabva kusendinyoka, vatete vanouya vabva kusendinyoka, vauya kumuchato womwana wavo wahanzvadzi yavo. Regai ndizvitaure muchikamu chinotevera. Ngatisangane muchikamu chinotevera.
maita yenyu vadikani, nyaya iri pano chikurura majasi, tiri kuno kumasvingo. Handiti uyenzi wadzikira, tiri vanhu vatema, tiri vanhu vane rudo, tiri vanhu vanoda zimhuri ravo riya rinonzi extended family rakaendepi. Nanga ndiruda kukupai muenzaniso wandinogaropa wekuti vatete vauya vabva kusendi nyoka, vauya kumuchato wemwana wahanzvadzi yavo, vana mai nana baba vesangano vekereke vanouya kuzopfekedza muchato. Handiti vana mai mufundisi nana mai mukuru, zvakanaka, tinozviremekedza chaizvo. Asi vanongouya vosingongopfekedza mwana ude vatete vanotozona mwana wahanzvadzi yavo akuimira dhore dhodhiraso akuburitswa apa. Isusu tiri kuti muri kuita basa rakanaka, ko mukavadaidzawo vatete kuti vatete garai apa, honai runaidha wochata uyu, tauya kuzokubetserai basa. Kana vari vatete vakangwara vanoti aiwa wasikana, basa redu tese ngatiitei pamwe chete. Handiti imo chivaremekedza kuti chimupfekedzaiwo kana bhutsu, kana zvavo vasingazivi vangatadza kupfekedza munhu shangu, kuti chimupfekedzaiwo kana shangu, kana kungomisa mhete vatete, kana kungomupfekedza, muchienderera pamberi nebasa. Vatete pane panoperera ushamwari, pane panoperera vekukereke, asi vehukama vanoti bherevere bherevere. Handiti ndizvozvo, saka ngatizvingwarirei. Ndomboya kudarisa ndadzoka uko, zviri kufamba sei zvinhu zvakadaro zvekuti kana pamitambo mikuru hauone hama. Nyaya kunetsa chimwe kunyima chaiko chaiko. Asi vanenge vauya kava shamwari dzenyu dzekuchechi neshamwari dzenyu dzevavakikani, muri kuwana wani chikafu? Vanhu vanonyima hama dzavo vachifarira shamwari dzokumakereke kana dzokumabasa kwavanogara vachishamwaridzana navo. Nenzira yei? Saka kunyima ikoko kuti mangwana ndikaenda kwavo ndonopiwawo, asi hazvina kunaka kuti ubvise hama yako pedyo newe, nokuti hama yako chinhu chakakosha pachivanhu chedu. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa namai vauchirema oko. Asi metsi yacho ndatadza kuinzwa ka, yekuti vanopa zvekudla kune shamwari, vanopa zvekudla kune vavakidzani. Saka zviripo, ko munozonyimireiko hama kana muchigona kupa vamwe? Ndanchifunga kuti pamwe muchati zvinenge zvisipo. Promise maichisamba. Nyaya inoitika mukatarira pamuchato ihondo yatiri kurwa nhasi, asi nezinotangira ipapo. Ndava panoitwa maroro paya, vana tete nedzimwe hama ndo vanenge vachisunga, especially vekumusikana uko, vachisunga vachiti mari ngadzibude. Saka panobva paita ruvengo rwekuti pavanouya kumuchato, uyo akutiwo nhasi zuva rangu. Mukada kuona even pamuchato ipapo vana tete ndo vamwe futi vanogona kuti mwana wedu haabudi kana tisina kuwana mari yakati. Saka pamichato haichisiri michato yekuti tiri kupemberera uwaniso yevana, yakuita sema-fundraising yekuti tiri kutsvaga. Saka pane kumwe kugwa vari kunzi vanozoona vatete vakurambidzwa kuenda kunopfekedza izvo, vatete vatsamwigwa nyaya dzemari dzavanga vachinetsera mukati umu. Mashoko echokwadi nhai, hanzi munhu wese rabhizimisi. Kana vari baba mudiki vanenge vachitotaura kuti mukwasha kunyanga akachema-chema mukoma hatibve pamombe 9. Handitika baba mudiki vasunga muridzi wemwana unotambura kuti vakomana madii kuti dziite 4. Unenge uda kuti mwana wako aroorwe nhai, unenge uchida kuti zvifambe, asi vaningina vakonzi kana madaro mukoma moita mega. Vana tete musikana ati ari kunhonga 200 nekuti murume wake hana, munzi hatikwane kuzoigovana. Muri kutarisa rwenyu here kana kuti muri kutarisa rweuyo? Unonzi ani mwana wangu zita rako? Kurunzirwa. Handii kurunzirwa. Handizivi kuti kudai nyaya yekuti topic yabva yakasira kuchinja kuenda kumuchato. Muenzaniso chete. Nanga ndine mashoko anaida kuti nditaure taura nyaya dzokushanyirana. Isusu tinoitora nyaya dzedu, tinodzitora noupamhi hwazvo, nekuti ikoko kumuchato kunoshanywa. Saka tichiri mugwara redu. Ndichiremekedza chivanhu chedu. Nenguva yatava mukazviongorora zvirwerewo futi zvati wandei. Ndingapa muenzaniso wechema-acids kana zvimwe zvokuti zvinokonzerwa nechikafu chavako. Saka vanhu vedu ngatidzoke kuchikafu chedu chataimborya chochiya, nekuti mumwe unotokya kushanya nekuti shuga yewaiti chaiyo muti hatoidi, apa emamisira musingazivi. Saka nyaya yekurya iyi yakutotinetsa. Then ndochipindura iyi yekuti sei pamichato zvichidai, ngatisamboziya shoko regodo. Godo ririkowo mumuri, mumwe munenge asingatofari kuurwa kwomwana wangu. Mashoko makuku timuchirema uko. Ndiri kuya kwauri blessing.
uri kuiona senyaya yatiri kukurukura pano? Isu tinodzitora neupamhi hwadzo, kunyange mubvunzo wanda kubvunza usiri waruda kupindura chero uri munyaya yedu todzirova kunzunguni kunyimo pano. Toda kutenda maichisamba nemukana wamatipa mukati mechirongwa chakatinakira chinotidzidzisa nhau yokutidzokera kwataiva kare kwekushanyirana. Chimwe chandinoona chiri kukanganisa nhau yokushanyirana inyaya yemabasa edu. Muchaona kuti vamwe tiri muno takazarwa muno masvingo asi tinoshanda kuHarare, vamwe tinoshanda kuSouth Africa, vamwe tinoshanda kuUK. Saka kushanyirana kwachona kunenge kwakunetsa nekuda kuti kunenge kwakudhura. Tichida kuti tifambe nemhuri dzedu zvinenge zvakuda mari yakawanda. Uchatoona kuti vamwe vari kuSouth vanogona kutopedza kana 5 years vasina kumbodzoka kumba. Asi kwete nokuti tinenge tisingadi kuuya kuzona hama, asi nenyaya yekuti tinenge tisingakwanisi kuafodha nekuda kuti vamwe tatowa nedzimhuri dzedu. Even chero muno muHarare vanogara muno mumasvingo vachishandira kuHarare kunogona kutonetsa nenyaya yekuti kuti ndiafodhe kusimudza mhuri yese yakawanda zvinenge zvichikosta. Asi kwete kuti hatidi kushanya. Then ndoda ngokurudzira hangu kuti shoko raMwari rinotaura kuti munhu asingadi hama yake wakashata kupfuura usingatendi. Saka kana tichiti tinonamata ngatidei hama dzedu, tishanyirane, ngatishinyirei patinogona napo, tiplane futi. Varungu vanoplana kuti in 5 years time ndoda kuenda kuKariba, ndoenda kuVic Falls. Saka nesu ngatiplanewo kuti in 2 years time ndoda kunoshanyira hama dzangu, ndoenda nemhuri yangu yese ndakazvironga kuitira kuti ndikwanise kuenda tesi takawanda. Mashoko makukutu ari kutaurwa naye abva ataura chikonzero, akabva ataura magadziriro kuti tikazvironga hatigoni kuenda tese nguva dzese. Handii munozviziva? Dzimwe nguva munogona kungobuda muri baba naamai kuti aiwa hatina kuuya nevana gwendo kuno. Dzimwe nguva vana vanogona kuenda. Pambotaurwa zvesocial media panapa, vana ngavazive kuti ava ndiwo sekuru vavavo. Iye zvino vanhu vaakusumana pamariro. Kana paitika rufu ndo pamakudzwa kuti iwe hapana iwe, uyu ndiye mwana waJackson, ningi uyu ndiye mwana waTekera uyu. Haisiri iyo nguva yacho iyoyo. Tingazviite zvedu asi vana ngavambozivana. Kana vakasasvika asi ngavazive kuti kumhangura kuna mbuya, kubhindura kuna sekuru, kunani, izvozvo ngatizviitei. Ndiri kuya pamuri. Maita Dr. ini ndonzi Rogers iri mai. Ndakatarisa nyaya iri mudariro iyi. Pane chimwe chete tabata zvakawanda. Asi kune nyaya yemataka etisina kubata. Kune mataka anorwiwa mukati medzimhuri umu. Zvekuti wamwe akaitana mataka awo kare anosumiwa kuwana, oramba achipfudzwa achingopasiranwa kusvikira wana newazukuru wauri kutakura mataka ana sekuru. Zvekuti kana pamuchato kana parufu payapa, zvimwe zvemunoona zvichitadza kufamba zviri kukonzerwa nemataka. Wanenge wasingatodi paine kugumbukirana ipapo kuti uyu haafani kutombochiroorwa uyu. Azoroorwa sei uyu? Ndo dzimwe nyaya dzinoita kuti dzimwe mhuri dzitadze kufamba zvakanaka nemapurogiramu emhuri. Ndizvozvo mashoko akanaka vauchirema maoko makukutu. Muri kuonaka kuti kunze kwekutaura kunaka kwemhuri dzedu, vana iyi toti rimwe zera ramungati pachirungu generation, imwe generation yauya kai inosvika kuudzwa kuti ana sekuru vaya ndo vakaponda ngana, ndo vakavenga. Vamwe vachizvarwazve apo voudzwa zvakare kuti ava vesere ava ndo vakadini. Saka kurudziro iri pano ndeyekuti ngatiregei kuudza vana zvakapfuura, nekuti kana musika vanhu woita kuda kwavo, vanhu vatema vanogova vana, vanogova mbatya. Kuya kwamakambotaura kuti kwakaipa ndo kunoenda vana, ndo saka taane ma street kids vanotiza nokuti munenge mavatyisidzira. Ngatisangane muchikamu chinotevera.